Maswera sei. Ndinombonga ndichida kuedza kutsanangurira vana veZimbabwe kuti vanzwisise. Zvinhu zveZanu PF hazvina kwazvinoenda. Mukazvitarisa zvinhu zveZanu ndezvekuda kuvhiringidza vanhu chete paground. Nyaya yakanga iripo huru munozviziva kuti pakapfuura maelection. Vana vemuZimbabwe vanga vaine urongwa hwekudhimanda maelection kana kuti kudhimanda mavhotsi. Vanga vaine urongwa hwezvinhu zvakasiyana siyana kusanganisira vana demonstration nezvimwe. Saka mukatarisa even pese paitwa mademonstration asina kubva kuna vachamisa, akanga ari mademonstration ekuda kukanganisa urongwa hwaizogona kunge huchirongwa nemacitizens kana kuti urongwa hwaigona kunge huchizorongwa neopposition. Saka vanhu ava vaitaimira vachishandisa intelligence dzavo varume veZanu PF ava vaitsvaga nzira yekuda kukurwisanisai. Maona manje vaitsvaga nzira dzokuda kukurwisanisa, ndo zvavaiita. Saka vaiti kana paine chida kuitika munyika, nanhasi ndo zvavanoita. Pakangoita chete zvinoda kuitika munyika chete, tarisai kuti panonosvika maelection chaipo, mapato anovhurwa akawandisa zvisingaiti. Ese mapato iwayo anenge ari linked kune vanhu ivava, anenge ari linked kuvanhu ivava. Mukatarisa zvese zvinoitwa, mapato iwayo ese mukatarisa anenge asina gwara rokuti anogona kubudirira kuwina maelection, anenge asina gwara rokuti anogona kubudirira kuwina kana kuti kukunda ZANU PF. Tungori tumapato tuya tokuti otherwise maelection anosvika kupera tungori nevanhu kana 200 chete chete, vatunenge twangomobiliza nevanhu vanenge vangopuwa zvimari zvekudya, nevanhu vanenge vangopuwa zvioko muhomwe, nevanhu vanenge vachiputengerwa doro, vaya vanenge vari padhuze nemunhu ari kukambena. Mukazvitarisa vese vanhu ivava hapana vanhu vanombodya ZANU PF. Iji tikatarisa vana Mutwakazi avambofa vakadya ZANU PF, hazviti kana kutyiwa kana kuti kudini zviya havavhundutsi bhura, nzou haivhunduki datya ka. Saka unotoona kuti ZANU PF inotoremera tunhu papato twese itwo, wanotoziva kuti nzou waona ndotokupiringisha zve. But dai tichizopiringisha katuchirovera bhora kune bato riri kudiwa nevanhu kana kuti leader ari kudiwa nevanhu, zvino ndotokungopiringisha chete, kungopiringisha bato riri kudiwa kuti rivhiringike, kupa advantage kana kuti mukana kubato riri kutonga. Mukatarisa vana Madhuku iko zvinoiti, Madhuku une masupporters mangani munyika, une vanhu vangani munyika. Mukaona kuti even wana Mwonzora vane vanhu vangani, kunze kwezvinhu zvokuita kuchesirwa neZANU kana kuti vanhu vokupamba kana kuti zvinhu zvokuningirikina, vanenge vane vanhu vangani vanhu ivavo. Saka ukazvitarisa zvinhu izvozvo unonyatsokuona kuti ukazvitarisa unoona kuti zvinhu izvozvo izvo zvinhu zviya zvokuti vanhu ava vazhinji vachona vanotosaboteja bato riri kukwikwidza, bato riri kukwikwidza nebato riri kutonga, kana kuti bato guru riri munyika. Because kana ukaenda kunyika dzese dziri pasi pano kubvunza kuti bato rinotyiwa kana kuti munhu anotyiwa neZANU PF ndiani, vanhu havambobata Mwonzora kana kuti Shabangu kana kuti ani, vanotoziva munhu avanonominata. Even vana veZimbabwe chaivo vanotoziva kuti munhu anotyiwa neZANU PF ndiani, munhu bato rakatyiwa neZANU nderipi, uye raitungamirirwa nani panguva yacho iyoyo, vanozviziva izvozvo. Saka pane pamwe pokuti tinopedzerwa time neZANU, tichiwestirwa time, tichidivhaidwa pfungwa, tichidivhaidwa njere. Mombonzi hati manye takadai, mombonzi ngati manye takadai. Nyaya iripo huru ndeyekuti imudivhaidwe pfungwa, muti Chamisa haana power. Iko zvino vanhu vaifamba vachinyepa kuti Chamisa akaenda kuUK, Chamisa akaenda kuAmerica kuchikoro. Zvese taizviziva zvedu kuti Chamisa tinoziva kuti arimo kamunyika, ko ini ndingaita zvokuudzwa tinoziziva zvekuti arimo munyika. Saka unotoona kuti zvimwe zvacho dzanga dziri propaganda dzinotaurwa nevanhu. The same iko zvinezvi kuti vanhu vakambomhanya nanyoka yemabhunu, vanhu vakamhanyiswa futi naGesa, vanhu vari kumhanyiswa achinzi Chiwenga unotonga, Chiwenga uchabvuta chimuti, Chiwenga uchabwina nyika. Zvimwe zvacho maZimbabwenzi honaiwo zvimwe zvachona kunzwisisa kwakanaka. So tinorarama upenyu hweudofo kana kuti kurarama kwechidofo makore nemakore nguva dzega dzega. Tinorarama tichingodzungaizwa kukushukudzwa nevanhu vepolitics avo.
tinoitiswa nekupatiswa nevanhu vepolitics avo. Tombonzi Chamisa akatengwa akapuhwa mari, vanhu voti ware kuti Chamisa akapuhwa mari, vanhu voti bona wouya futi mugrawundi voti Chamisa imbwa yemunhu, nevanhu vofuti mupovha voti Chamisa imbwa yemunhu. Zvimwe zvacho ngatifungei varume, aiwa taa vanhu vakuru. Zvimwe zvacho kana mamwe machanel ese varume ava dai vaine tsitsi shuwa chaizvo havaswera vachiita zvinhu zvavari kuita izvi, dai vanga vari vanhu vane mwoyo wekubereka chaiwo chaiwo kana kuti mwoyo uri kuwanhu nekutambura kwaita vana veZimbabwe vachienda kuna diaspora mhingo makungwa. But vanhu vanoziva havo tsoro dzavanenge vachitamba kugadzira malink groups avo, kugadzira machanel avo. Vanhu vanotogadzira machanel vachitoziva kuti vari kushandiswa nebato rakati, vari kushandiswa nevanhu vakati, vari kutumwa zvakati, vari kuzviitira zvakati. But mass paground inenge iri murima isina zvainoziva, inenge isina zvairi kuona, zvokutoti unotosvika panguva kutoti vanhu vanototukirira vanhu vari mugwara chaivo vachiteera mapenzi nenyaya yekuti vanhu vanenge vasina ruzivo. Vanhu vanenge vasina ruzivo. Varume, politics dzoda kudzingwarira dzeZANU-PF. Munovhuriwa machanel akawanda, inga munanga akataura vanhu kuti tambai nawo media imomo. Makazombonzwa vanhu vanotaura pamedia kuti tiri veZANU here mukati tiri wamunangagwa? Pane vamakazombonzwa vachibuda pachena tiri veG40 here kana kuti tiri kwamunangagwa? Chiwenga kushandiswa because haana bato kachiwenga, ari mukati mebato, kwete kuti iye ane bato. Chiwenga kushandiswa because haandoziva kuti haana power and haana simba. Zita rake riri kutongoshandiswawo zvakafanana nezita raChamisa ravakashandisa panguva yemaelection. Hazvino kuti Chamisa anga asina power but waimudzvanyirira nekuda kwemauto nemilitary. Ivo vana Chiwenga ndo vaizviita ivavo. Saka pamwe pacho ngatirangarire kuziva kuti machanel aya tiri kukutaurirai varume, machanel amunoswera muchiteera ari kungovhurwa aya kaya, munhu achenjerera machanels aya, muchapatika pamusoro pegomo kana kuti pamusoro petoilet nezvinhu zvamune. Ende anotovhurwa nevanhu vanoziva politics ka, ende anovhurwa nevanhu vane mukurumbira kana kuti mafoma minister, mafoma MPs, vamwe vanhu vakatodzidza, maprofesa, madokta, mainjiniya, maadvocates. Vanovhura machanel iwaya vakamboita nursing teaching, vakamboita doctor, ndo vanovhura machanel iwaya. Vamunotoziva kuti vanhu vakanetsa muopposition, vanhu vakanetsa muZANU-PF, ndo vanhu vacho vamwe vaakushandiswa kufanana nema-MP akapuwa ma40,000. Makanzwa uyo benzi reMP ro remuHarare rewo rakabva kuopposition iro raakutsapota ZANU rakatora ma150,000. Ani muri kuzvona kuti 2030 idini ibudirire. Saka kana muparliament muchitengwa vanhu, kana muparliament muchiti vanhu vari kushandiswa, ko what about kuma political parties? Unozviziva sei kuti iri political party iri kushandiswa kuti even ma-political parties ese akavhurwa munyika, pane akambobuda pachena here kuti inini ndinochidzana naana ED? The same nemumagrupu varume, mumachannels nemumagrupu munachenjera kushandiswa. Tumasiyawo twakaita sana Patrick tuyatuya utu, tunoshanda nemumagrupu tichikuzvuzvurudza tichikupa vanototaura analysis dzechokwadi. Because vanhu vanovhura machannels da kutaurira ichokwadi, vari ahead than imimi papolitics, vari ahead too much kudarika imimi. Saka vanokurova ine njere nepfungwa nedzoro, vanoziva kuti vari kutungamirira zvituta, vari kutungamirira zvirema, vari kutungamirira matofo, vari kutungamirira vanhu vasingazivi, vanhu vasina power, vari kutungamirira vanhu vasingatozivi nezvepolitics. Vanoziva havo kuti tikafamba tichakusiyai, but ivo vanenge vane kwavanoripota, vane vari kuvatuma, vane mabhosi nemashefu avo. Imimi munongoti chamuka kana bato rangomuka waka, channel yangomuka wata. Ivo zvino muri kutaurwa nyaya dzaana Chiwenga. Chiwenga mukamutarisa maitiro ake chaiwo anotaridza kuti munhu ari against Mnangagwa kana kuti against ZANU-PF. Zvimwe zvacho svinurai vabereki, zvimwe zvacho svinurai, motange munoziva stereki kutotuka nokutuka vanhu mumagrupu, mutanzwa nokutukwa vanhu vachiteera vanozoti vasiva mudondo, wotanga kunzwa kuti but paya paba chinogoye mamuri right asi paya. Saka zvimwe zvacho soka zvinoitika munyika medu ka, unotoona kuti kukanya madhaka chaiko. Nonsense man. Hey, nyaya iripo ndeyekurwisa Chamisa, nyaya iripo ndeyekurasisa vanhu kuti varege kumboteerera opposition party. ZANU-PF iri kuziva kuti 2030 haibudiri, saka iri kuziva kuti 2030 haibudiri, saka maelection anogona kuwapo. Saka maelection akawapo nekupotsa kwayakaitwa payakabirira apa pa20 kuti apa, iri kutya kuti zvinobuda sei futi pa next election apa, pane chinofamba here apa kana chinobuda apa. Saka inonge chitozvifunga kairi ZANU-PF. Ima hamuzvizivi kuti inozvifunga kairi zvinhu izvozvo. Ndo munhu ari kuchiva chete Chamisa. Saka muri kuona kuti vese vari kutaura ava hapana ari kusapota nyaya yemarevolution yemareforms.
vese kana mukaenda munanyika yemabhunu chaiyo muchannel hapana muri kumudzaura nezvemareforms. Mukaenda kuna General Chiwenga group riya hakuna ratutauriri, hakuna ari kutaura zvemareforms. Even kuna ningini uyo friends of General Chiwenga hapana ari kutaura nezvemareforms. Machannels yese hapana ari kutombobudisa nyaya yemareforms. Vanhu ivo kuda kuti vari against, hapana munhu ari kumbobudisa nyaya yemaelection vangaitaura because G4 tiri kuhandirawo ine zvairi kutsvagawo, ine zvairi kutuma one, but iri kuita sekuti uku iri kununura uku ichipfura, iri kurwisa opposition wo futi uku ichirwisa nherikini. Saka vanhu musashandiswa nokuitiswa komana. Aiwa please vanhu changamukai vhurikai mani. Machannel aya munongoteera kaya maita basa ndakutendai mazvita ndi baba wachinogure.